Glory be to Jesus Christ. Pakati pedu tine vanhu vaMwari zvakare, all the way from Zimbabwe. Tina baba mfundisi vari pakati pedu. Tina baba mfundisi Shinurai vari pakati pedu, all the way from Harare. Hallelujah, hallelujah. Serving the Lord in the ministry. Hallelujah. Tina baba zvakare pakati pedu. Tina baba Kagande vari pakati pedu. Baba Kagande tinokugamuchira muguta muno. This is not the first time that these gentlemen are coming to this conference. This is their second time in the conference. Hallelujah. Madekani ano vana baba nana mai vakomana nevasikana nditenderei panguva ino ndikumbire vanondibatsira kubvisa izvi zviri pamberi panapa, nekuti ndakuda kusvedza mushumiri auye kuno kumberi. Dzimwe dzenguva angada kuzoshandisawo nenzvimbo iri pamberi apo. Saka ngatitapudzei zvinoremera, zvinoremera nezvinonamatira. Titapudze zvinoremera nezvinonamatira, kuti kana taakuti area iyi ndeyake, Mwari vamushandise sezvaanoda. Haleluya, haleluya. Tine muranda waMwari panzvimbo pano. Haleluya. Vamwe vanomuziva, vamwe vasati vambosangana naye pedo, asi waitirwa zvakanaka nekuda kweGlory Connect ino. Mwari vatisanganisa nemurume anozvininipisa asi achireza-reza shoko raMwari. Pane ari kundinzwa repanzvimbo ino, ngatipresi pano here padekani ano. Hallelujah. Kuzvininipisa ndopamusha. Murume womudzimai mumwe chete. Baba vana vatatu. My engagement, Panadinzo, my engagement is slightly younger than myself. Very humble. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. All the way from Harare, all the way from Zimbabwe. Let me welcome to the podium our great esteemed evangelist Barry. Amen. Kamushiri vana vaduku Sunday school yatinayo mayouth. Vana baba nana mai nzwai kugamuchirwa, nambuya nana sekuru nzwai kugamuchirwa. Regai ndiremekedzawo zvakasarudzika vafundisi vese vari pakati pedu.
praise and worship Mr. Mambo Jesu. Amen. Zvakanaka tiremekedze the host nyasha dzemusha mufundisi makumbi namai Mr. Mambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari nekuda kwenyasha. Ndokumbira kana tiri muverengi Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 verse 3. Joshua chapter 2 verse 3. Joshua chapter 2 verse 3. So the king of Jericho sent his message to Rahab. Bring out the men who came to you and entered your house, because they've come to spy out the whole land. Verse 4. But the woman had taken the 2 men and hidden them. She said, yes, the men came to me, but I did not know where they had come from. At dusk, when it was time to close the city gate, the men left. I don't know which way they went. Go after them quickly. You may catch up with them. Amen. Let's keep telling about verse 15. Joshua 2 verse 15. So she let them down by a rope through the window, for the house she lived in was part of the city wall. Amen. God bless you. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chadatara pamusoro pemumwe mukadzi unonzi Rahabu, watinoziva kuti mukuverenga kwakaitwa nyaya chaiva chifeve prostitute yeHarlot aiva muJericho. But karamba chiverenga shoko raMwari uchanzwa paakutorwa pamusoro pemukadzi iyeyo kuti she became part of the genealogy of Jesus, kureva kuti akamuvha kubva pazita rekunyadziswa akaenda pakuremekedzwa. She was Rahab the prostitute, but pane zvakaitika pakati apa zvakaita kuti azova munhu unogona kuremekedzwa, akava murudzi runoti paKristu. So nyaya pano ndeyamambo weJericho, the king of Jericho, akatumira shoko kuna Rahab kuti buritsa varume vauya mumba mako. Rahabu chaiva chifeve. Kuva chifeve zvinongoreva kuti mumba make mune varume vaigara vachipinda imomo, ende vanhu vanga vasina basa nazvo. Ndo zvakaita kuti aqualify kuti chifeve. Pane whole line of business varume vaipota vachiuya mumba make. But musi uyu kune varume vakauya vakakonzera kuti mambo wemuJericho atadze kugadzikana. Mazuva ese kune varume vaipinda mumba maRahabu. The king was not moved. But kune varume vakauya mulife yaRahabu mumba make vane chekuita nekupona kwake uye nekutransforma from being a prostitute kuti aziva tateguru muna Kristu. Zvereva kuti mambo wemuJericho ainge achimonita life yaRahabu. Rahab was a threat to the king to an extent yekuti mambo waipota achita research kuti kumba kwechifeve nhasi kwapindana. So mazuva ese haana message yaakatumira kuna Rahab, nyange varume vaipinda. Asi musi wakatumwa maspai maviri, mambo wakati vanhu vapinda mumba mako ngavabude. Vamwe vaipinda vobva vabuda nguva yavanoda kumba kwaRahabu. But kune vakanzi ava titomboda kuti vatore nguva vari mumba mako. Chikonzero vauya kuzoita spy the land. Chandinoziva maspai haana kufamba achitaura muJericho kuti tauya to spy the land. Zvoreva kuti mambo is representing a demonic system inonyumwa kuti zvinhu zvapinda mumba mulife yemunhu uyu zvinochinja life yake. Saka dhimoni irasumuka kuti aiwa taakurwa newe kuti uburitse zvapinda mumba mako, nokuti zvikaramba zviriko ukazvichengeta newe unochengeteka.
Saka pane nguva yekuti unonetseka kuti Rahabu anoita sekunga ane problem na mambo. Mambo munhu anoremekedzwa. It's more like a president kuJericho. How can a man at this level came down kuzotaura nechifeve chemurai? Saka uchiona kuti this king represents a demon. Saka uchiona kuti zvinokurwisa iwewe palevel yauri, unotonetseka kuti sei vachindirwisa kudai. Kufunda kwacho handina, hama handina, mari chaiyo zhinji hapana. But why zvinonenetsa zvakakura kudaro? Saka uchiona kuti Herodi neimwe nguva akaisa a message kuti vana ngavaurawe, vana vadiki ngavaurawe. Iye ndimambo, a threat paumambo hwake angatova vanhu vakuru. But apa ari worried netucheche kudarika vanhu vakakura. Kureva kuti haasi kuuraya vana vadiki, ari kuuraya umambo hwakavigwa muvana. So there are times kuti zvinokufaita zvinotoziva zvauri kudarika iwe kuziva zvauri. Wakaipa anenge anonyumwa nekuziva kuti munhu yamuenda kure, saka garai matorova izvezvi asati atanga kukambaira. Saka iwe unonetseka kuti vanondimakirei sei vachindirwisa nemaniro andakaita, handina chandinacho kana kufunda handina, sei zvakawanda zvichindiwira. Mwechina inenge inoziva kuti pavana vaberekwa apa pana Mozisi anoburitsa vanhu. Saka chiri kufaitwa pana havasi vana. Zvinokurwisa iwewe hazvirwise zvauri, zvinorwisa zvauchava. Dambudziko nderekufungidzira kuti zvauri ndo zvaucharamba uri. Chinoita kuti iwe unetseke kuti vanotirwisirei at this level inyaya yekuti mweya, a demonic system, inenge yakaona munyika yemweya kuti munhu haasi ordinary, munhu ane nyasha dziri pari. Saka garai mamonita life yake. Hazvikunetseri kuti mambo wemuJericho aende palevel rekunetsana nechifeve. Nai mambo hamuna dzimwe nyaya here mudunhu menyu dzamungasweri muchiita. Hamuna madevelopments ekuvaka guta renyu hamungasweri muchidiscuss. Sei pese masiya zvinokosha zvese mukapota maakutaimira kumba kwaRahabu. Which means Rahabu nekuda kwedestiny yake nefuture yake kuti achava mulineage yemumambo waJesu. Mambo vaiona umambo kwete chifeve. Nokuti Rahabu ari mulineage yakaunza mambo Jesu. Saka zveumambo muna Rahabu zvirimo, but muna today, muna nhasi, she's just an ordinary prostitute. Come on. So chinorwa newe dzimwe nguva chinotoziva. Dambudziko nderekuti iwewe hauzive. Hauna mweya wekunzvera, hauna chinokupa meso emweya yekuona. Nokuti zvauri handizvo zvauri iprocess yezvauchava. Mhuka inonzi butterfly pane painotombova gonye chairo risina mapapiro. Mastages nelifestyle yebutterfly ukarisvikira pane imwe stage hautombofungira kuti kachabhururuka kana. Iprocess yekuti kazosvika kuva a butterfly. Saka sometimes life yako pauri nhasi zvichida ndokoni kuti Mwari mandirasa, Mwari makandisirei, gamba iprocess yekwauri kuenda. Saka pane mweya inogona kunyumwa nekuziva kuti iyi marriage tikairega vanhu vachidanana pane zvakanaka zvichaberekwa nedestiny yakanaka. Saka ataki yemarriage yako haisi nyaya yekuti iri ndo zvakanaka zviripo nhasi. Pane zvayakanakira munyika yemweya mune ramangwana. But dambudziko nderekuti iwe hausi kuona, mambo ndo vari kuona. But ndinofara kuti Rahabu anakaita chiviri. Ukazoona chifeve chemuguta chakunyepera president wemuguta kuriska. Why? Because mambo ane masoja, ane maCIO, ane maCID, anogona kuti pindai kumbo munotsvaga zvaari kuti hamuna. Sei mambo vakagutsikana pavakanzi naRahabu hamuna ndinakuvaona. Ino Bible rati akavaviga mumba make. Handizivi kuti ainojama rumu mangani. But zvingatadza here kuti mambo weguta asaine kana masoja ake kuti endai munosecha tibate chokwadi. So ndiri kuona kuti chiviri chakaitwa naRahabu chakamuita kuti ave nedzimwe nyasha dzekuteererwa iye ari chifeve. Mambo sei magutsikana nevhangeri rechifeve? Uyo haasisiri chifeve, nokuti varume vapinda pamake vane nyasha dzekuti ari chifeve kudaro namambo
kumuterera. Aiwa, let's balance this matter. Mambo wemuguta woudzwa nechifei varume hanzi vapinda mba mambo chikufeo cho chati handina kuvaona mambo obva ati tsokei kwandiri secha sei vagutsikana nemeseji yarahabu nenyaya yekuti varume vari mumba vane nyasha dzavapinda nadzo dzekuti Rahabu haasisiri chifei pameso pamambo. She is now a lady with authority wekuti kana ataura the king will bow. Wapopinda vanhu pano pouya masoja mapurisa oti mune vanhu vapindawo vaburisei toti aiwa vana kupinda muno mutai amevha yatoenda. Aiwa, ndinoziva vachitoda kupinda tinosesha vosita vaona vachipinda. Sei Rahabu ane power rekuti akataura mambo chaiye anonzwa kuti aiwa hasinyepa yeti aitonyepa. Varume havavigwa varimo mumba, but varume vari mumba havasi vanhu vari ordinary, vanhu vari pamisheni yaJehovha. Chandinoziva ukachengeta zvaMwari zvinokuchengeta. Ukatora chaMwari ukadhavhidi unoti ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndiregere kukutadzirai. Shoko nderekunzwa korakuvigirwei, rawanzwa iroro rinoteverwa, zvekuti ukasarichengetedza iwewe unoriburisa futi iwewe, nokuti kune mweya inotoziva kuti raaparidzirwa rinomuchinja. Saka tumai vanhu vanoridhaivheta nekurishandura kusvika tagona kumata. Wakaipa atadzise Mwari kukukomborera, anotadzisa iwewe kuva taipi inokomborereka. Kenani ibviswe amusvike. Chakarongwa naMwari kuti ndechako chinoramba chiripo, but iwewe wacho semunhu kuti usvike pachiri pane nyaya. Rahabu, she's a risk taker. Anomira padhoo remba yake oudza mambo weJeriko, the king of Jericho, nebatalioni yake kuti handina kuvaona. Amiisi tosaruta sokuti tsokei takuita. Yeti varume imagine vakapinda mumba vakasecha. Aiwa wana. But Bible not Rahabu akavaviga, she hid them. By nature chifeve hachiprotecti varume, chinoparadza. So kana vachishivaziya harlot kurati varume apo vakatopinda mumba make pakava nechange yelifestyle. RaMwari rikapinda mauri rinooneka neshanduko. Zvawaiva handizvo zvaunoramba uri. RaJehovha rikapinda mauri tinoona nekarekta kushanduka kwayo. Haurambe uchiita zvemazuva ese. So akavaviga mumba make, but vari kudiwa namambo kuti dhanzi ngavaburiswe. Raunochengeta mauri rinokuchengeta kuti uzova zvaunofanirwa kuva. Why? Because Rahabu akarimisa varume vakaenda. Jeriko iri kudonha ichatendererwa. Uchaona kuti naRahabu anofa paaifanirwa kupona nokuti akatadza kuchengetedza zvinoponesa upenyu hwake. Ini ndinochallengwa newisdom dzaJoshua. Because kana atuma varume 12 sei vasina kusvikira kumba kwemumwe munhu ari naye. Why a prostitute serves? Hamuna here vanhu vari beta vane magood characters vanonzwisisika than kuti atume varume 2 kuti vaende kumba kwechifeve. Sei atrasta kuchifeve. Chimwe chinhu chandakaona mapurisa achaiwana achitsvaka mbavha muarea, vakatsvaga kunowanikwa zvifeve vakataura nazvo, mbavha dzobatika. Vane tsike kuti kana vaba vanozodya mari nezvifeve izvozvo. So Joshua unotoziva kuti chifeve chine information. No, they want to spy the land, not the person. But inda musingatsvage ministry of lands if you want to spy the land and get information about the land. Why the prostitute? Zvakatoongororwa kuti itsika yevanhu kuti unoziva kuti chifeve chine information. Why? Because itoshasha kana dzine mari dzinotaura nyaya dzese ikoko. You know what the information is zikanwa na minister in parliament. Inozikanwa nechifeve chemukuru. Chifeve chinotoziva kuti yakati chagadzirwa gore rakati apa kuchaiswa bhiri. Chinotoziva nokuti nakagadzira roti nemabhiri
vakaita research papa kuti hatidi ministry of land to spy the land. Toda kuenda kunoswera ministry of land. Hallelujah. So varume vakaenda kumba kwechifeve chinonzi Rahabhu. Ko mambo kwaugona kunyumwa here kuti mumba mapinda vanhu. Sei vari white nevarume vapinda imwe intelligence ina mambo washo yekuziva kuti kana murume achienda kuchifeve haatori mumwe wake kuti andei. Ukaona vatouya vari tumba kwechifeve haisisiri nyaya imwe chete nekuti vane tsika yekutombonzvengana kuti asi kuenda ikoko. Ko takaponeswa nenyasha taenda kaikoko ka taitonzvenga vamwe veda kuendwe muri tu. Why chinhu chinonyadzisa? Haudi kuti umwe wako waziva kuti zvinonyadzisa. Saka varume chaivo vanonzvengana. But ukaona vakuenda vari tu haisisiri nyaya yacho. So rume vakapinda mumba maRahabhu vakataura zvavakataura naye. Mambo akauya Rahabhu ndokubva aramba. Bhaibheri pataverenga pati ndokubva vazoburitswa. Varume vakabuda through the window. Why? Pa 2:15. Because her house was on the wall. Imba yake yanga iri pamadziro. Tine nziyo dzatakanzwa whether in Shona Ndebele kuti ziyawa izi donga zeJericho awa masvingo eJericho. Those are good songs. But vakati shortesa imwe part. Rahabhu chakaitwa kuti asurvive although her house was on the wall. Haina kudona. Ezvinenge zvinyowanimira nyatsoka dzokorora ndikatsimbire mushoka nzwa. Rahabhu haana kuchinja pekugara. Masvingo paakadona Joshua akapa vanhu instruction endai mumba maRahabhu. Munoita kuti iye nehama dzake vabude. Rahabhu aigara pamadziro. Ndobva aita sungano nevanhu. But vane process yekuda kudonedza futi madziro. But haana kunzwa kunzi kana taakutenderera waisunduka. Her house was on the wall. Musati paverenga. Imba yake yaiva pawall. Chakadona kuJericho mao the wall of Jericho. Yakadona. So Rahabhu anga ari kupipa yaidona. Uchaona kuti ukaverenga further Joshua pane paanotuma vanhu kuti chiendai mununguritsa Rahabhu nehama dzake after the falling of the wall. Kuti aigara panodona but nekuda kwekuti ane chamwari chaakachengeta Mwari hauna kumutendera kudona. Foundation yakaita earthquake yewo yese but there was a part that was spent. Kuti sungano naJehovha hainei kuti uri papi unoshanda kopi wakaberekwa dzinza ripi. Mwari anoita kuti iwewe sedunga munhu akatenda muna Jehovha you will continue to stand in the times of earthquake. Rako business rinomira evamwe achidonha nekuda kwekuti Mwari wawakatenda anotaurira earthquake kuti varanda vangu chengeta. Ane testimony yekuti pakadonha masvingo eJericho ndo pandaitogara but ndiripo nhasi. Haana kuti chinja pekugara akachinja maitiro akagara pasikaiti. The character of men sometimes don't betray kuti asaachieve zvaakanzi naMwari anoachieve. Uno wemunhu the character of men sometimes inotadzisa munhu kuti awane zvaakanzi naMwari anowana. Imagine dai Rahabhu akaramba ari kusame business pakaiva varume aiparara. But she changed her character while she was living on the wall. Pauri iwewe hapana kunaka but una Mwari akanaka achakuchengeta uripa. Secret iripo chichengeta zvaMwari. Namata Mwari, tenda Mwari, gara uchitsvaka nyasha dzaMwari. Nekuda kuti pawakagara pacho pari kurongerwa kuparara nekudonha but kana Jehovha ari rutivi rwako Rahabhu chifeve but chachinja character nekuda kuti kune zvaMwari zvauya mulife make. Kune zvaatenda akagamuchira. Ana Joshua ndokubva vatenderera navanhu vese masvingo eJericho akawira pasi. She survived. Survival yake iri pane chekuita nezvaJehovha pachakauya. Bhaibheri rinoti time and chance
give it all. But with this is my time, you need the revelation, you need wisdom, you need spiritual understanding. Sometimes Rahab akachengetedza vanuma gamba ndiye anga kuzochengetwa nawo. Munoziva kuti vatumwa vakaenda kuSodom neGomora havana kusvikira kumba kwaLoti. Bhaibheri rangu rinoti vakasvika pasuo reguta, the gates of the city. Lot approached those men. Akati kana ndawanirwa nyasha uyai kumba modya mozorora mangwana mupfuurire mberi nerwendo. Lot ndiye akatokumbira vanhu vakuti andeikumba havana kusvikira kumba kwaLot. The chance was given to anyone, but paida nemeso imwe yekuona. Pavakauya kumba message akatozoudzwa mangwana kuti tine fire brigade tatonesa moto kuno. Saka yavatotamba iyi watowanirwawo nyasha une mhuri yako maakubuda. Havana kutendera Sodom vachiparidza kuti moto uchanaya tipewo pekugara tirangarirei tiri varanda vaJehovha. There are times ekuti Mwari ngaakupe mweya wokunzvera. The Shunammite woman haana kudzwa naElisha kuti mukatipa chikafu mukativakira imba sokunoita vana. The man was passing by. Kune opportunities anoita pass by. You attract the blessing by revelation, by spiritual understanding. Abraham ari pasuo retende rake. Vatumwa pavaidarika akamhanya akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha uyai nekumba kwangu. Akakonesa vanhu vaizvipfundirawo zvavo. Maopportunities mulife ariko, but haasi munhu wese nekuda kwemaonero enyu pazvinhu zvacho. Nyasha dzakatorwa mulife yaRahab ndedzekuti nyange uchigara pamadziro, you are going to survive. Ane character yaakaratidza, ane zvamwari zvakaya mulife akazvichengetedza. I want to read a scripture tigone kubalansa scripture zvakanaka nekuti dzimwe nguva inogona kuva neconfusion. Exodus 16 verse 14. Mukandisira wapa inenditira zvakanaka. Pane nyaya yandinoda kubalansisa panapa. Exodus 16 verse 14. When the dew was gone up, thin like flakes roast on the ground appeared on the desert floor. And there was a splash. When the Israelites saw it, they said to each other, "What is this?" For they didn't know what it was. Moses said to them, "It is the bread that the Lord has given you to eat." Saying popular manna from heaven. And Israel manna. And not was anything coming from heaven. Yeah. There was something rising up, and manna appeared on the ground. Exactly. When dew was gone up, and that was when something came down. Doga parakasimuka richienda. Pane zvakaonekwa pa desert floor. VaIsrael ndobva what is this? Ndokuda kuti manna. Zvoreva kuti patinoti manna from heaven, we are right by knowing zvakabva kuna Mwari. But we are not right pakusaunderstanda kuti nyange zvakabva kuna Mwari pane zvakaitika panyika kuti zvokwamwari zvioneke. Pane zvakaita rise, pane zvakasimuka. Dova parakasimuka, they appeared on the ground. Kureva kuti they were already given, but it was covered by dew. Saka dova parakasimuka ndopa vakaona zvavakapiwa. Zvona dzimwe nguva une chawakatopiwa, but there is nothing that is rising towards the things of God. Adam anga asina mukadzi. Mwari pavakatsvaga mukadzi wokupa Adam vakamwana muna Adam. Vanhu vasina zvinhu vane zvinhu wena. Ndozvazvoreva kare. Tine vanhu vasina mari vane mari isingaite. Wega unozvinzwa sokuti ndandiswena munhu angu pazvinhu zvakangotanya hazvo but handisitaipi yacho. Mondari zvandinosensa so kuti haisi life yangu chaichayo. Spiritually unotonyumwa, but you need to understand chii chinofanira kunge chichiitika. Adam anga asina mukadzi ari ega. Mwari vakatsvaga mubatsiri akafanira kupa Adamu. Ndokubva vamuwana muna Adamu. Ndopanakazoti vanhu vasina zvinhu vane zvinhu. Shoko rinoti kudii? And the Lord God caused Adam to fall into a deep sleep. Mwari vakamuvatisa hope huru vakavhara rutivi rwake.
vakatora mbabvu mahari. So you have what it takes iwewe, but unoda kuti Mwari vaopene upenyu hwako. The Lord opened Adam's side kuti vakavhura flesh ndo inokava the spiritual blessing. Mafungire enyama, kurarama kwenyama kunokava chimwe chakaiswa naMwari mauri. Manna from heaven takazvijaira, read the process. Hapana chakaita fall from heaven. Ukareverenga ari kukuudza kuti takatonaya, kwakanaya mana kutaura kwedu. The real process, manna was already on the ground but was covered by dew. So dova parakasimuka, they appeared, hapana kuti they reigned. That's why Mungu Mwari unosvika paanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa. Statement iyo inorwadza. Bozi Mwari haasi kuramba kuti iti murangu, but ari kuti iti murangu but rakuwara. Mwari anozozouta anhu muchikwata changu ichi. Vatu vari pataiti. Pane knowledge inenge iri missing. I always tell people sitting vatoparidza kuti half truth is dangerous. And I would name that half truth, which means the truth must be complete. Thank you. Half truth is dangerous. You need complete truth. I'll give an example. Wafondera munhu uri kwauri urutengisa, wafondera munhu ari kuno Cape Town ane mari yako. Obva ati mari yako ndinayo shamwari huya. Une guarantee yekuti anokupa enda ati huya. But ukasabvunza, let's say phone yakati angokuti huya ndiri Cape Town Park. Unogona kuswera muno usina mari yacho. Because Cape Town Park yakakura. Azvino kuti wanyeperwa, une half truth, hauna complete kuti papi nguvayo. Genesis 22 verse 14. Tibobatsirana ipapa. Genesis 22 verse 14. This is Genesis 22 verse 14. So Abraham called that place, the Lord will provide. And to this day it is said, on the mountain of the Lord it will be provided. Apa ndo panobva nyaya yekuti Jehovah Jireh. Ini ndakakura ndichiudzwa kuti Jehovah Jireh zvinoreva Mwari anopa. Handina nharo nazvo. Tinongodzoka pazvakatangira. Abraham named the place not God. Abraham isusu mind that God. Ndiye Jehovah Jireh anopa. Andikuramba kuti Mwari anopa. But ukamoti Jehovah Jireh wataura nyaya inoda kuverifyiwa. Abraham haana kutumidza Mwari zita, akatumidza nzvimbo. Amen. He named the place. Kurati pa place pacho chichaga kuti pakaitikei. Abraham haana kusvika pagomo ndokubva apiwa. Abraham akasvika pagomo ndokubva apa kuti apiwa. So that's the way zvinongora kuti Mwari anotsiva mapiro ako. Saka richiti ukapa uchapiwa, richiti mazosati uchapiwa. Anenge ashade mutsitsi. Let's balance scriptures tibatsirike zvakanaka. Amen. Half truth is dangerous. Icho kwadi Mwari anopa, but nyaya ndeyekuti kupa kwako kunodena mapiro ake. Jehovah Jireh was the name of a place. Why kuti pa place pane zvakaitika. Come on. And it does not mean any place. Or that's the good machine mission. Pana Genesis 22 and 1 and 2. Genesis 22. Sometimes God tested Abraham, said to Abraham, here I am, and he replied, that's the thing. Take your son Isaac, whom you love, go to the region of Moriah. Region, not mountain. Region. Region is not in Jimbo Moria. Kwete Gomore Moria. Cinema song Gomore Moria. And region of Moriah. Sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains that I will tell you about. Panirimwe makomo kwete pa Gomore Moria. That Moria was a region with many mountains. Unotoda Mwari kuti akuratidze gomo nokuti akawanda. So tona machechi akawanda but pana Mwari inyasha ukawanda. Now, number one thing, you must locate the right mountain in the region of Moriah. Nokuti apasi pese pa uchaona zvinoita Mwari. Mwari wedu ane omnipresence. Anowanikwa kwese.
but haratidza umwari hwake pese pese. Mubhawo arimo but hamuna munhu anomanifesta muparidzwe asi arimo but haratidza umwari hwake ikoko. I don't know why I'm going this way. Let's go. Rapa akagara. Anamugara by choice, and I'll show you. Vanhu pavakavaka Jericho vakaisa maoza avo, sei Rahab agariswa kumadziro. She was a reject in the society because she was a prostitute. Kumadziro ndekwei haisi favor. Ndekwekuti kana hondo yauya vanotanga kukuvadzwa ndo vatichaziva kuti kana Rahab afa kune hondo yauya. Rahab asiri soja, sei mamuisa pajurawo. Mawatchmen eguta ndo anofanira kugara pajurawo vachitarisa kuti kune hondo iri kuuya here. But vakaita setup yekuti Rahab gara ikoko tinoda kukusacrifice. Akaiswa paposition yekuti akuwari. But that position mwari wakamuwanira nyasha. Unosara dzimwe nguva pawakagadzikwa nebasa rawakapiwa nezvimwe zvauinazvo haisi neyekuti vanokuda, vane zvavakatotemera saka vakakuisa ipapo, but wechinamata mwari uri ipapo. Sawakaipa anokupa kunzvera situation yako nenzvimbo yauri, wobva watoneta, wobva waora moyo kuti kana tiri pano vanhu vacho havandidende. Kana mwari achikuda vanhu vakasakuda haisi nyaya chitoro. Iye kana ari rutivi rwako vanhu vakakusiya, uchaona neimwe nguva vanhu vana kufarira kufidha mafundisi mubhaibheri. Saka kune mufundisi kana kuti Prophet Elisha akanzi Mwari enda kubako ikoko lokesheni kune vanhu. Kune profita asamba kugara kumaraini kana kugara musango. But ari musango aidya tunoonekwa kumaraini. Kurati kumaraini kwako kune vanhu vane zvinhu. But vasisade kufidha prophet. Saka Mwari nokuti kana profita wavo asingadiwe nevanhu ivo vachida profita wavo vanomusaplaya vega. Makungo aiva nechingwa nenyama zviri pachena kuti hakuna makungo anobika nyama, hakuna makungo anobheka chingwa, zvinhu zvevanhu vasiri kuda. But Mwari ari kuda zvako. Iwe usatoona kuti kune munhu unomaka urigera kubatsira but haaparari. Mwari akada zvake kana vanhu vakaregedza. Mwari nenyasha dzake. Bhaibheri rinoti ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Maria paakabereka Jesu haana kupiwa makorokoto nevanhu mumaraini make. Bhaibheri rinoti mawise men vakati tabva kunyika iri kure from the east. Seri muloko wasiri kumupa. Vane imwe reason nekuti kana uchiri munhu ndeyemweya uchapiwa nemweya. Hatidi kufarwa pano. Osa vanhu vanotendika. Mwana mdiki woda kuvhara mweya. Chone nhubuye kudenga iwewe manje. But Mwari nokuti mwana wavo vanomuda. Malocals vakasauya nezvipo ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Bhoro chamwari nezvaMwari ukazviita ukazvirarama, uchaona kuti your God is so international hasi local. People can reject you kumaraini kana kudzinza nekumhuri kwako, but iye kana akuda nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. So Rahab was a reject in society. But zanzi vakatuma vanhu kuti ende unoshedza Rahab nevanhu vari mumba make and in household. Musociety amai nyika dzichifeyo kuenda kumba kwake kunonetsa. Mukabatanidzwe panyaya yake. But chemusi uyu manje mukasaenda kwaRahab manyura. Mwari hakuna zvavanobhalansisa. Saka ndichida vhesi yekuti anosungudza marombe. Ndakati ndo vhesi yedu kunyanya isusu time yedu. Vakapasa amene muchatsvaga peni pemagraduate. But pedu marombe takapawana. Vanosumuka marombe ndakapawana ende Mwari uya harevi nhema. Peshasha handizive handisi shasha ndoverenga kuarea kwangu chete. Kwedu marombe kuriko. Saka vanozongoita mvunzo ndepekuti asiwo unorema zvokuti ari kukutadza kukusumudza. Wose anosumudza marombe paurombe huripo kwokusasimuka. So ndakadiscover kuti iye kana achingosumudza marombe achiagadzika pachigaro namachinda, kwawagadziko wabviswa kuguruva. Saka ijutire rombe kuzumudza guruva.
nokuti ukaita neguro rako unoswera wadzoka iwo usati wanamatirwa ukapinda basa next month ndokuvadzingwa harichengetwi nemunamato rinochengetwa nekarekta unodzingwa basa rawakawana nepureya uzwa kana kuti tanga kubaswa na9 wanamatirwa wana basa wosvika na10 reminamato unodzingwa remunamato rinopera nokuti akanamatirwa hatisi kudonza musha I can't tell a statement. Did you know marriage balance one prayer and wisdom? What better than materemba yako? Shaka uchange dili zikuti zinofamba sasa. I won't say the challenge with my wife. No one is immune to challenges. So that's my young wife kwa mangwana no namati. And vaina mata zvandainzwa. Mwari ndibe munoregerera vana vakangani vasinenya ndikati tiya wapedza kuri atofana kutaura kwakatadzira ininka auna kunorwa nengirozika ndini azvina kutiitira musi wetitauri wabva kupurira kutaura kabva zvinotodawo futi titimbotaura wazvinotoda wisdom mune nyasha pakamushaurire wangu unoenda uri kupureya kudaro akatadzirwa ndini ka balance the two. Mazvacho kwairo wasongo vanhu vanomboexpressa mafeelings nemusic kwairo wayateka kuregerera in advance kangu tikakatanga ndeibuda padzi bonde zvandekangwa tofana kuchitaura chinhu ichi rakuonirwa nyasha maspai auya mumba mako but kuvaliga ndiwe ichoice ieffort ndakavaliga she hid them grace rauya wakuprotecta nekuita zvinofanirwa kuita ndiwe uya kuchechi chinowana kuzokumburirwa wauya kuchechi kuziva zvaunofanirwa kuita urimo pabetsaida unogona kutoendapo ukaita 38 years uchinzwa matestimony emamwe matestimony evamwe isaini yekuti pawakauya pari right but iwewe zvako hazviti saka toona munhu kana akachinja chechi bhaibheri raanoenda naro kwaari kuenda ndo raishandisa kwaakabuda hatindinyoni anotoziva kuti harinyepe bandine nharo saka nokudzigira kuseri rapu chaita kuti asurvive nyangwe vaspai vaiyamba make by grace vakalokutemba yake vakauya but neeffort yake akavaviga akava neboldness yekufesa the king akaudza mambo andisiziva kuti vari kuti kuriska kunyepera president chaiko kuriska kunyepera sabhuku chaiko kuriska the king of Jericho was after her zvinokurwisa zvakakurisa isaini picture yekuti pane chikuru chiri mauri chakutadzwa kuonewo muridzi sei mambo achida kuti vana vaurawe unotoziva kuti muvanawo makaiswa nyasha dzakakura it's a matter of time saka ndaakudhila nawo sevana ukaenda kubhuku yamateu chapter 2 unonzwa Joseph atudzwa ine dream kuti iwe uchitora mwana utize Herod is after the child mwana ari kutizwa naye ndi Jesu wamasimba ose ari kunzi mbotiza naye ndakakura ndichizwa kuti kana una mari hakuna kwaunoenda rapaukamira ipapo zvikadareka yekutiza kunotizwa uinaye why he was a child kusvika adevelopa to become a son ndo paanouya kuzofesa the king oenda pacross apa asati agona kumake a decision ari kuda protection yaJoseph mwari ngaatiudze zvekuita ngatizive zvekuita I always tell people the ropafadzo haisi mukuchema kuchema kunongodraw attention yamwari kuti mwana achema anetseka the blessing side is in what you do Isaiah Matthew 6 verse 6 today I'm a teacher
Matthew 6 verse 6. But when you pray, go into your room, close the door, pray to the Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. So reward you, who is connected to see what is done. Yet teaching their prayer, talking. Yet the reward is my ways. The God, I know the God who hears. As nabuti kana wana mata mwara nozwa, watu kana wana mata mwara nona. What is done, not what is said. Come on. I'll download group example intangible. Mukomana ka approach mskana ndoda kukurora ndazidi mskana no kuramba. Mukomana ka dzoka ka 2 years mskana yakaroro. Totaleta mvuzo kuti kondozha ndaitaura wani. Mskana ndoba anokuti ndakuramba zvawakataura. Ndairamba chaitaura. Kuti kwa waitaura ndaiona. Kuti imba ndoida bata pambanyura. Anoona. So the God who sees zvaunoita zvine nyaya paunochema kuti Mwari ndirangarirei vanonzwa munamato vanopindura munamati kunamata kuita zvinotaura Mwari munamato kutaura kuna Mwari and I will repeat Mwari vanonzwa munamato vanopindura munamati saka chimitika kuti avanzwire munamato wangu vakatonzwa vakapindira side rako rekunamata kwete remunamato ende kunamata ndokuita zvinotaura Mwari and the God who sees mukuchema kwako uri kuitei muimba yaJehovha amari zviratidzei shoko renyu rinoti munoshamisa vanenge vachakukwenya nounoshamisa hauna zvauri kuita. The word is connected to what is done. Someone vati angaitei because ndakaomerwa indakarerwa navabereki vaenda kuzayochi so vabereki vangu vaiti mwanangu kana pachichi paitwa zvishandwa nemaplages iwe uri mwana wechikora hauna chauya nacho make sure paholiday pamunovhara usarega pachechi pachi haiwa caretaker anocheka loan endai munoshanda pakereke yaJehovha. Ndakasevha Mwari nesimba rangu ndisina mari ndikatozoona kuti zvirimo mushoko kuti namata Mwari nemwoyo wako wese nesimba rako. Pachechi pano haiwa munhu kuzoita zvinhu tine vanhu vanozvigona vari kumirira kuti Mwari achandisumudza rimwe gore. Zakaria baba vaJohn the Baptist akapindurwa munamato akatokura akwegura but aina kupindurwa achiita munamato zvanzi nguva yakakwana yekuti anobhena incense muhall of the holies arimo mutumwa ndokubva auya akamira kurutivi rweatari akati Mwari vanzwa munamato wako. The man was not praying, he was serving. Serving is praying. Nzara yekuitirawo Mwari isitakaudzwa zvinoitirwa vanhu naMwari kuudza vanhu zvinoitirwa vanhu naMwari. That's preaching. Kuparidza kuparidza kunoattracta munhu kuti auye kuna Mwari anogona but kudzidzisa kunoita munhu wacho achigona kugonerwawo. Ndine mwana kumba mfana anonzi Divine pandaitauya kunoku ndakapa sister vake mwana wangu mukuru $10 ndikati weekend ndikati muende naye kwaanonotamba zvinoita $10 ndansina 10 nande 50 sie ndakabudisa 10 ndine 50 iye ari mwana wangu ndichimuda zvakanyanya ndakashanda nezera rake kwete nezera rangu. Saka kune zvimwe Mwari zvaanoita nekuda kune zvauri kwete zvaari. Saka unoda improvement hakusi kudenga ndekuno ukasakura une zvimwe zvekuti Mwari anokupa mari ngezera rako. Kuchema kuita kuti ukure kunoita kuti unzwirwe tsitsi. Kana kuchema kuti mari ishoma nongozati but size yako iyi zhinji yako iteni. You need to grow in the things of God. Rab akaliga varumara akavavita effort yake kunzwisisa zvauya mumba make kuti zvaMwari zvoda kuchengetedzwa zvaMwari zvakuda tichiparticipate. Bauroti akazovhura kuwindo akavadzikisa netambo through the window because the house was on the wall. Ndiye akamiramira akasunga tambo yake akati chidzikai netambo muende. Ari kuprotecta zvaMwari zvichamuprotecta mangwana. Vanhu vane zvavakagona kutaura musociety nevarume vakaimba marapa but at the end akaramba akamira pakadonha madziro
Sungano yaJoshua naMwari ndeyekuti mukatenderera madziro anodonha, but pavakatendera nyangwe madziro akadonha, Mwari haakanganwe vake. Mwari vakatendeka, havakanganwe pane sungano yavo. Saka uchaona indainetseka kuti sei Mwari achiti pane statement kuti Jesus, Jesu mwanakomana waDhavhidha. Akarera Jesu ndiani? NdiJosefa. Sei Jesu asinganzi Jesu mwanakomana waJosefa? Inenge chinonzi Jesu mwanakomana waDhavhidha, ndinzuro yeongoni. Pane secret yakaitwa naDavid. David character yake aitorera vanhu vakadzi vavo. Ukabvunza Uriya anokuti akatourayirwa madhamu wake kufa chaipo. Abigail chaiye kuti atoya kumba kwaDavid. David anetsika yekutorera vanhu, but pane 1 Kings chapter 1 Bible rangu rinoti kune musikana yemhandara inzi Abishagi akanoiswa mumba maDavid mugumbeza chaimo. David mamba havana kumubata, and Abishagi was a virgin, but aiurayira vanhu vakadzi vavo. Mhandara payakauya abata. Why? Anoziva prophetically kuti mhandara ukona yauya kulineage kwaDavid inoda kushandwa naye naMwari kuti ibereke Kristu. Saka mukadzi waMwari haabatwi, wevanhu ndotora. So Mwari havakanganwe David murume wepamwoyo wangu. Why? Because akandichengetera wangu. Rahabhu ndiye akaviga varume ane effort yaakaita, aigara pamadziro, but varume vaimba make akaziva zvekuita navo. Problem ndeyekuti shoko rinoparidzwa hauna chekuita naro, ingoti powerful wotenda, powerful wotenda. Life haichinje nekunzwa vhangeri, life inochinja nekuita zvinotaura vhangeri. So the devil hakutadzise kunzwa, anokuchallenge pakuita. Kana kunobva muchechi macho haana basa rekuti nokuti kana kuuya haisi nyaya. Peter akatevera Jesu wamwisa akatiza muGetsemani. Peter akatevera. Ndikatoita funga kuti Peter is the strongest because atevera vamwe vatisa. Kuzonzwa kumberi kwakunzi uyu mumwe wavo ndokubva aramba ka 3. But Peter anotevera kuti anorambira mberi. So mukandofunga kuti Peter aenda uya ari right ndiatori wese. Itime isingarovhe kuchechi inouya kuzoramba zvinotaurwa imomo. Izvo ndiso zvese nokuchingopikisa but uruwe pano ende haubve. Chese chataurwa aiwa zvisiri zvifana kuti Jesu paakazodzwa perfume, vanhu vasina kufara ndo vanhu vaitevera Jesu wacho. Vakatoti what a waste, perfume yatambiswa, ichizorwa Jesu wavanotevera. Kumutevera nokumutenda zvakasiyana. So munhu anogona kuva part of us, but asingaite zvinodiwa pano. I'm sure my time is done, but ndandikudze nyaya. Ungangodaro wakagadzikwa pamadziro, hapachatizika ndo zviripo, but unogona kubudiswa muma-effects edambudziko chaiyo pamadziro. Vana veIsraeri vakatofamba mugwenga, vakamurarama 40 years, no nzara. Kureva kuti kwavari ranga risiri gwenga, raiva gwenga kune vamwe. Kwavari it was a place of blessing. Imagine every day 10 o'clock okuseni Moses aingobata mic oshedzera kuti kuchingwa kuma 3 oshedzera kuti kunyama ozona kuti munhu adibva. Zviuta zvaiuya vaisapulaiwa nyama, chingwa chaiuya vaisapulaiwa mana yavaidya. For 40 years vari mugwenga, gwenga rina kubva raita ma-effects against them. So nyaya yesiti apa tiri kwacho hakuna kumira mushe, cheka kuti iwo kwauri kwacho wakamira sei. Nokuti dzimwe nguva vamwe vari kuitirwa zvakanaka kwaunoti hakusi right. Life ipapo analyze mushe. Ndakara neyuti yangu nzwa vakomana vacho mazuva ano havasi kuroora. Ndikati chawataura ichi half truth. Mirira Saturday ndaipangidza Friday ndikati mangwana uchaona mota dzakasungirwa mabhaluni so kune munhu akutororwa mangwana. Iyo unofunga kuti mazuva ano havarori iwewe. Ukaita that understanding unoita stubborn nechitokurwisa. Usageneralize everything. Ukanzi zviri sei usati zvakaoma, hausi ambassador utimiririre kuti ndakaomerwa. Rahabhu ane
pamadziro. Vamwe vakasangana nedisaster pamadziro akafanana neiwayo. Difference ndeyekuti wakaitei zvaJehovha pawakazviona zvichifamba. Iva nemwoyo unorwadzirwa zvaMwari. Uone kuti Mwari vanokusiya. Chamwari ukachichengeta chinokuchengeta. Ukararama shoko rake, even kwanzi kune kuzungunuka, Bible not 10,000 ku right or 1,000 ku left, but iwewe nekuti uri waJehovha, you will stand. You will stand during hard times because you serve a God who is so faithful, a covenant keeping God. Wanarenga zvakanaka noti Rahab as a sign yepamba pake akasungira a red scarlet mucheka mutsvuku, a picture of the blood, which means kana ari muropa raKristu anochengetedzwa. Saka wakanzwa neimwe nguva vari muEgypt kunzi, when I see the blood I will pass over, not when I hear good music muchiwoshipa. My principles sometimes vanhu vanokanganisa so munhu akatambudzika anogona kutsanya otoshambidzika kuti ndakutoonda ndichitambudzika futi. Jesu neimwe nguva akati vadzidzi vake zverudzi urwu kunati kuziva zverudzi rwacho zviri kukunetsa uzive kuti zvinoadhireswa sei. Usageneralize chinhu chese chinoda prayer. What want prayer is the master key. Prayer is one of the keys. Pane panoda giving, pane panoda worship, pane panoda humility. Ziva kuti zverudzi urwu zvinoda nyaya dzipi kuti zvipere. Ndakataura inge mukomana akapfimba musikana akarambwa achinzi hauna mari. Anzi hauna mari, anonzi hauna rudo. Unoda ndinotsvaga musikana. Tsvaga basa ka hauna mari. Hazvina mbonzi hauna rudo. Hai. Situation yakwe chinamata Mwari vakuzivise vakuratidze kuti inoda kugadziswa nenyaya dzipi, nekuti tine vanhu vatiri kubata musoro life isingachinje, kwete nekuti munhu waMwari haana simba kana nyasha, but nyaya yake yada kuti abatwe mukati memusoro, yakubatwa pamusoro. Kune maissues anoda wisdom. Asikatomboda prayer, anoda kuchange it. I'll finish with this. Matthew 25. Vakadzi vainzi they were foolish. Remember they were virgins, but yet foolish. Kuva virgin ipicture yepurity, ipicture yekuzvibata, but vakapinda mugroup remafoolish. Why? Because vakapera mafuta marambi avo vakakumbira. Ino Bible rinototi kumbira unopiwa. Kune vakanyimwa vakanzi foolish. Learn to balance the scripture. Say what is foolish vakumbira. Kwa vanyima waseo sina pata kwa mzende vanonyima tinodzidisa vanhu kupa. They were not supposed to ask for oil. Vaiva muwani romu vakamirira chikomba chiri kuyamba imomo. Chavaifanirwa kuita with wisdom avakumbire mafuta vanongoramba vakagara imomo vanoona nemarambi iwayo. Problem ndeyekuti unotoda kuti rako ripfute. Unotoda kurira uriwa, udi kuti wamwagurira. Chaita kuti kugariswe wani mune vane mafuta akawanda. Mwari ari kuti learn to be humble, nekuti grace dzatinopiwa dzakasiyana, but tinosanganiswa nechinhu chimwe chete chinonzi Kristu. Vakatobva ipapo vakanotsvaga mafuta. Nyangwe akavawana mafuta mukati muchikomba chinosara chichiuya. Ndopandakadiscover kuti kune vanhu vakuita business remafuta but vasina basa nechikomba. Bosi kune kwaari mafuta, chikomba chiende futi ikoko. Rahab ari effort yaakaita. Uri kuitei? RaMwari rinoparidzwa, rinopinda mwoyo mako. Unoriviga here, unorichengetedza here, unoriprotecta here. Nekuti zvauchaita neraunonzwa ndozvichaitika pamusoro pelife yako. Vaunonzwa vachipa matestimony aye vanopinda muno, vanoparidzirwa muno. Saka matestimony isaini yekuti mauri muri right. Saka problem ndeyani? Ndakati andigononyepera vabereki vangu kai kuti maticha anga asiri serious, saka ndakafoira because aigara pasaidi pangu apaka pasi. Ndati manotsi ataipiwa anga right.
but aisvikira pana tsano wasiri right chete because kana muhongo akaita ma-A kuti manotsaitisa ma-A ida yakonveta toisa kumati necharacter nekusaconcentrate. So being in the right place is one thing, but doing the right thing is choice. Anozva kuti kuverenga bhaibheri hachisi chipo chido, chipo kuzorinzwa kuverenga chido. Saka munhu akanda asipaiverenga asinganzwi, Mwari vakanzwa kuti hanzwi because ane chido. Iva nenzara nenyota, iva nechido nezvinhu zvaMwari. Mwari ngaaone shungu dziri mauri. At your level, try to do something towards the things of God. Mwari ngaaone nzara neshungu dziri mauri. Ndati Mwari anonzwa munamato, asi anopindura munamati. Munamati munhu anoita zvinotaura Mwari. Munamato munhu ari kutaura naMwari. Tsitsi dzavo dzakavigwa muunderstanding yezvinhu izvozvo. Rahabhu varume vauya mumba mako ukasavaviga vakangoonekwa newe wafa. Zvakutoda effort yako kuchengeta zvaMwari nokuti zvinokuchengeta. But hazvidakise kusociety isingazive Mwari. Pese paunoita chinodiwa naMwari, usatarisire vanhu vasinganzwe Mwari ende kumuziva kuti vakomberere maoko vafari. Zvafanire koni Mwari akatokudana, usatarisire kuti adzangu vachandigamuchira ndakadana, havazvizive ka. Wakadana wewe enda havana mboudzwa kuti murume ndakamudana mubate musha. Unodana zvokuti unoshanda kuti ndiye kumba kwako havazvigamuchira. Eka because havana kuudzwa ka. Havana chavakanzwa. Watofudza kuti atisi kutonza musha wakunyeka. I remember pandaparidza kustreet kuwadzana. Nemunhu akati baba zvakatanga sei? Ndikati takamunzwa izvi Mwari vachitaura nei. Usa munhu akafanira kubhozi kune vanhu vana type yaMwari asingataure nemunhu wese wese. Zvoti Mwari tandaitorota zvando zvinoita unopenga ndanga kurota. Anaifanira kumutsamwira. Azive Mwari wacho ende haana kutaura naye. Ndikaparidza parengi ndikati Mwari anopa kuna akandipenya kuti wanokunyimirira nani nembe akabva pamusana. Mweya Mutsvene ndopa akandidzisa kuti kuparidza kutaura zvinoita Mwari, kupupura kutaura zvawakaitirwa. Saka usatadze kuparidza nokuti hausati wane testimony yechinhu ichocho. Uchiroja ziva kuti Mwari anopa dzimba. Zvokuti asati apa iwewe inyaya iri personal, but iye saMwari anochigona chinhu. Wakaita ini shoko rakaparidzwa gore rese rakapinda mauri, but unawo zvawakaita naro. Wakaririga here kana kuti parakapinda wakazoriti time tombo waburitsa. Kuti vangati wokudii kuchechi ko. Saka kune vanhu maona nezva vanoita zvinhu. Mukadzi weshuno pakanzi naElisha gore rinouya nenguva inochava nemwana. Haana kuti receive, haana kuti thank you. Uverenga zvakanaka rinoti akati musanyepera muranda wenyu. Haana kutenda. But Bible rinoti gore rinouya rasi nokusatenda kwese ko nokubva vane mwana. Kurati action yaakaita yekuvaka ndo yakava louder than mashoko anotaura. Chaunoita ndo chine voice darika voice rako. Shumira Mwari. Tinouya kuzonamata tichichema kwaari. Tinodzidziswa vanhu vakaudzwa zvinoitwa naMwari, havana kuudzwa zvaitwa nevanhu vatinoimura vakasungudzwa naMwari. Mwari waAbhurahama. Abhurahama kune kwaakatobva kuhama dzake akadzisiya achiteerera Mwari. Mwari waJoseph makamuita mambo kuEgypt. Ari kuEgypt akambotiza mai Potifa, iwe hautize, vari kutotiza iwewe. Unoziona kuti Mwari waJoseph haumukwanisa. Futi. David haana kusumuka kumba chinouraya Goliath. Akatozouraya Goliath asumudzwa nekutumika. And remember, he was already anointed by Samuel, but aitumika unanointed. Iwe kungoita tumadreams so watone protocol. Hauchatumika. Watofaga. Kune mikana inopresentwa naMwari as a task kana kuti birthday. Rebecca kuti aroorwa azova mukadzi waIsaac akaita game yekuchera mvura akapa Eliaza akapangamira mvura. Hapana kushanda beauty, pakashanda power.
Iwe chako chikavigwa kupawa unofira mubeauty momosina munhu. Pamwe apadi make up anda kuwa wake up kuziva zvekuita. I'm sure I'm done. But I want us to stand so we can pray. Prayer kuni yangu ndiye kuti Mwari rakapinda mumwoyo mangu rakaparidzwa gore rese randinonzwa. Show me what to do. Ashingaiti kuramba uchingonamatirwa ka nokuti Mwari anonzwa munamato but anopindura munamati. Reward iri ku action. Ende munhu wese sadunga munhu nokuti wakaya kuzonamata Mwari. Rinoparidzwa rinoshumirwa kwauri wakaitei naro. Rawakachengeta rinokuchengeta. Rawakatenda ukariita rine results. Wasa chini chinoboa kunamata usina results. Enopeswa kuti pepa muchichecho inopawa pamwe Israel. No. Secret ye reward haisi mutype ye church. Iri mutype ya believer anoita zvinoparidzwa muchurch. Wow. Itaski yako yandiri kukupa nhasi. Wakaite iri rinoparidzwa iri. Rakapinda mauri rikabuda risina action rawaita una. Wakaritenda musi watu kariti powerful yes. That yes na powerful no action. Saka panodona masvingo apa unodona. Zviri kuwira nekunyika zvinokuwira iwe uri muchechi. Nokuti nyangwe uri muchechi wafanana nevari panze. Nokuti rinoshumirwa rwacho unorinzwa hariraramike. I want us to pray. God, show me what to do. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Transformation. Kubva mumazita ekunyadziswa kusvika pakuremekedzwa. Kubva pamazita ekutukwa nekusemwa kusvika pakusimudzirwa. Rangarirai vana venyu manheru ano Jehovha. Ndiri kutaura mweya waRahabhu weufemu. Uregere kuramba wakabata mari dzake, wakabata basa rake. Ndataura kubatwa kwemari zhinji, kusumudzirwa pabhizinesi rake. Utano hwake ngaushandurwe Baba. Nokuti kana ararama rinoshumirwa mune Mwari anochengeta. You are a covenant keeping God. You are a covenant keeping God. Hamukanganwe makatendeka. Nyika ingazungunuka asi venyu nokuti vari pachikomo cheZioni havasi kuzozungunuka Baba. Vakatenda mune Kristu Mwari wezvokwadi wakarurama wamasimba ose. Baba, ndataura nyasha. Masvingo anogona kudona, ava havasi kuzodona. Ikonomi inogona kudona, rake bhizinesi ngarichengetwe. Zvakawanda zviri kudona Baba. Vana venyu vachapupura. They will stand, they will survive, they will not die, but they are going to live and declare the goodness of the Lord. I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Merit yangu haifi, nichararama kuti ndogopupura kunangama Jehova. Basa rangu haliwire pasi, richararama kuti ndogopupura kunangama Jehova. Baba, ndataura nyasha, ndataura kudzikinurwa, ndataura favor nezita ra Jesu. Thank you so much for not telling us what to do.
Tamafoni zvakare tende muranda waMwari Evangelist Mparinga Mwari vatitire zvakanaka tinotenda muranda waMwari nekuda kweshoko ramatiburisira panzvimbo ino pane vanotenderana neniro taitirwo zvakanaka tipemurire kutenda kuna Jehovha. Hallelujah. Promise me, are you going to invite someone tomorrow? Yes. Are you going to tell them about Glory Connect? Are you going to tell them that the Lord our God is speaking to us?